Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message iri kutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mukadzi ndine makore 22 years ekuberekwa. Ndine mwana wangu 1 but murume uyo akazondiroora ainge ambori mukomana wemunengena wangu. Ndakazosvika pakuendera munengena wangu kunguo tsvuku ndokubva ndazomukuvadzisa, but ndichienda kunguo tsvuku ndainge ndisina tarisiro yekuti iye ainge achazofa. Ndainge ndichida kungoti rudo rwavo runge ruchizopera. So inini nemunengena wangu tainge takangoita kunge matwins because amai vangu pavainge vachiri kundiyamwisa, hanzi ndipo pavakabva vazobatira pamuviri vachibva vazozvara munengena wangu. Saka takangokura takadaro tichita kunge matwins, but at the same time tainetsana because inini ndainge ndiri mukuru iye ari mudiki, but nekuda kwekuti tainge takangoita sekunge takaenzana taigara tichingojairirana tichingorovana, but we had the sisters love there. But pane zvimwe zvakamboitika kumashure uko zvandisingakwanisi kuti ndige ndinyanya kuita get into detail. Ndakangorara nevamwe sekuru hanzvadzi yaamai vangu, saka iye akabva azotibata one day tichigeza tiri tose inini nasekuru, ndokubva achizoenda akabva azonoudza imwe shamwari yangu. Then ndikabva ndazomuti ko iwewe why is it wazoenda ukabva wazonondinyeya neshamwari yangu kuti ndiri kurara nasekuru. Saka igrudge randainge ndakangogara ndiinaro mumwoyo mangu. So nekufamba kwenguva manje akabva achizondiudza kuti ainge aine mukomana wake waainge achidanana naye. Ndakabva ndarwadziwa nazvo ndokubva ndachizotanga manje kuchiva bamunini ava. Ndainge ndichivachiva ivowo ndaiti kana ndakavatarisa ndachinyazokuona kuti uyu murume uyu nezera rake, he is too old for my sister but he is good for me. Saka ndainge ndava kuda kuti ainge achizova murume wangu. Ndakatsvaka nzira dzekuti ndinge ndichivarambanisa, but ndaishaya kuti ndochinyatsokuzvifambisa sei because unlike me iye she was very faithful. Ndaimuziva kuti aiva munhu wekuti ainge asingafariri sex a lot even though ainge akambosangana pabonde neumwe mukomana uyo waainge achidzidza naye in the same class, but akabva andiudza kuti the experience was not so nice for him. Zvino ndakabva ndazoataka, ndakamuataka uyo akazova murume wangu. One day akangokaruka asvika pamba, but then ndainge ndiri ndega, munengena wangu ainge asipo. Then ndikabva ndamuti we were supposed to wait for my little sister, even though I knew kuti my little sister she was going to come back after many hours. Apa ndainge ndava kutoda kutosejusa uyo akazova murume wangu. Zvandakaita mukomana chinhu zvekuti ndaiva nekamwe kadress kangu, so kadress aka mukoma kainge kava kadiki, ndokubva ndazoenda ndikanopfeka kadress kaya, ndokubva ndadzoka ndikabva ndagara zvangu right next to him. Ndakabva ndazomuona manje ainge ava kuramba achinditarisa. Ndakabva ndazosimuka, ndakati ndichinosimuka ndainge ndakatoka kwiridzira munhu ndikaona ava kutonakirwa neni. Ndokubva ndati bamunini kukuramba makanditarisa kudaro kwakanaka here. Ndava kuita sekunge I did not even know what was happening. Vakabva vatadza kana kundipindura. Saka kubva musi iwoyo vakabva vachizotanga kutaura neni nenzira dzekuti vainge vakutongondirakidza kuti vainge vachindida. Apa ndaiziva kuti uko vainge vachinyimwa bonde nemunengena wangu. One day ndakavabvunza kuti vainge varipi vachite, vakandiudza kuti vainge vari kubasa. Ndokubva ndati ndikuda kupfuura ndichikuonai. Ndakaenda kuya mukomanazhe apa ndainge ndichinyasokuvasejusa kudzamara vazondipfimba. Vakati vandipfimba kudaro ndikabva ndaita sekunge ndinovarambira. Dzainge dziri nzira dzangu dzekuti vange vachinyasokundida ndinge ndichizviita sekunge ndiri munhu ari decent. Ndaitoenda kumba kwavo bamunini, vaiti kana vakada kundibata ndairamba, but ndichizovasiya vachindibata. Then one day vakazoita by force vakabva vati nhasi handikusiye. Ndikabva ndati ziva kuti kana ukangogara warara neni ndinenge ndatova mukadzi wako. Vakabva vati zvainge zvisina basa. Ndikati komunengena kwangu. Vakabva vati tinozozviona after the facts. Ndakabva ndazorara naye uyo akazova ndakabva ndazorara naye mushure mekunge tarara tose paya. Ndikabva ndatomuudza kuti ndainge ndatova mukadzi wake. Akabva ati tichazvigadzirisa. Mushure mekunge tarara tose pandakazoona kuti ndainge ndabatira pamuviri, ina handina kumuudza kuti ndainge ndatofunga kuti ndinge ndichiendera munengena wangu kune venguo tsvuku.
ndakabva ndazoenda kune venguo tsvuku. Ndakanzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizodzoka kumba ndiine munamato wandainge ndiinawo. Saka munamato uyu ndiwo wandaipota ndichigeza nawo. Hanzi wainge uri wekuti iye ange achindida uye zvekare nekuvarambanisa. Zvadaro mukomanashi ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichiuya nemaslippers ake, ndikabva ndazoenda zvekare nerimwe jean trousers uye ne-t-shirt yake nechipfeko chake chemukati. Sevanhu vainge vachishare the same spare bedroom, zvainge zviri very easy. Ndakaenda nazvo zvinhu zvezvia kune murume uyo ainge achindibatsira. Then akabva azondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizobaya hembe dziya dzemunin'ina wangu netsono uye zvekare nekuzonosungirira mucheka mutsvuku mumuti. Takabva taita sekudaro. Mushure mekunge tazviita izvozvo, munin'ina wangu akabva achizotanga kurwara, ndokubva tazoenda naye kuchipatara. But mukomanashi madzibaba vainge vakandiudza kuti kana arwara aisafanira kuti ange achizoenda kuchipatara. But ini handina kana kumbogara ndakanyanya kuzviisa mumusoro. Takangoenda naye kuchipatara, then ndokubva azoshaika. Akati ashaika munin'ina wangu, ndikabva ndangoramba ndichienderera mberi nerelationship navo bamunini avo vakazova murume wangu, sezvo iye ainge asati audza kana ani zvake kuti ndiye ainge ava mukomana wake. It was very easy. Murume wangu akatomboti zvinoita here, won't we be disrespecting her memories? Ndikabva ndati iwe mamemories nekuda kwekuti wakandimitisa, otherwise nhumbo yacho ndinoenda hangu ndikanoibvisa, nekuda kwekuti ndainge ndichiziva kuti mwana ainge achimuda zvekudaro. Ndokubva azongoti it is fine, let us just pray to God kuti wherever she is resting in peace. Mukoma ndakauraya munin'ina wangu mushure mekunge ndachiva mukomana wake uyo akazova murume wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zera racho zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Nganzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano kuzoreurura kuti ndiri kudanana neumwe mukadzi uyu mukuru sa kwandiri. Inini ndine makore 34 years ekuberekwa. Mukadzi uyu iye ane makore 56, anoshandawo kumakitchen. Iniwo ndinongoitawo zvehugarden boy. Kana niwo ndainge ndatoenda mutown ndichida kuenda kunotumidzira mumzi wangu mari, ndakangopindawo mupepu paya ndichida kutobhadhara order yangu. Saka paakatongonzwa ndichitaura chishona ndopaakabva auya apo pandainge ndiri, then ndokubva azondikumbira kuti ndige ndichimubatsira pakunosarudza foni. Ndakabva ndaenda naye paya panenge pakaiswa mafoni mudisplay, ndokubva tatanga kutaura tigotaura. So akabva azongondipa mafone numbers ake. Iye akatondiudza kuti from the moment paakangonzwa ndichitaura shona akabva atonzwa achitondichiva, nekuda kwekuti ainge agara nguva yakareba asina kuziva murume. Mukomanachi takazochinjana mafone numbers paya. Ndakazoti ndava kudeni ndainge ndisitomborina kana basa naye panguva yacho iyoyo. Ainge achingonditi mahai until one day akazongondifonera achindiudza kuti iye ainge achigeza. Ndokubva ndazoita video call naye, ndokubva ndatoona kutoti uyu ainge atori munhu wekuti ndaikwanisa kutombonakirana naye. Ndobva ndasiyana neuyo muSouth African wandainge ndichidanana naye because tainge titori pakati pekunetsana, because iye ainge aine dambudziko rekuti mwedzi uchingonopera anenge ava kuda kuti ndige ndichimupa mari yakawanda. Apa ireni ndichishanda sagarden boy, mari yacho yandinokwana inenge iri shoma. Ndikabva ndati uyu zvake semunhu mukuru hapana paanozombondidhimanda mari yakawanda kudaro, plus anenge achitondikurudzira kuti ndinge ndichizovaka kumusha. Ndopandakabva ndazongomunyenga mukadzi uyu. Ndakati ndamunyenga naiwo akabva andibvuma. Usiku hwacho ihwohwo akabva anditi ko ndikakuitira bolt unouya here kuno? Ndikati ndokubva andiitira bolt. Ndakabva ndazoenda kumba kwake, then tikabva tazorara usiku hwose tichiita zvedu bonde. Saka kubva ipapo kusvika pari zvino tinodanana. Inini ndinogara kwandinogara, iye anogarawo kubasa. Saka anoti kana maweekends anokwanisa kuuya kubasa kwangu because ndinogarawo pabasa. Nyaya iripo ndiye kuti mukadzi uyu mukurusa kwandiri.
but ndava kunzwa kumuda, not kuti ndezvemishonga. I have learned to love her because munhu atori bore and akandiudza a life history, and ndakabva ndanzwa ndichimunzwira tsitsi kuti munhu uyu munhu atori nemoyo wakanaka. It is just that she had never had the chance to find love. Saka ndakabva ndamunzwira tsitsi ndikabva ndati it is far much better kuti ndinge ndichimbomurakidza kuti chii chinonzi rudo. Now manje yavapo ndeyekuti inini ndiri kufanira kuti ndinge ndichienda kumusha. Ndanga ndakatarisira kuti pana November apa panopera mazuva angu ndobva ndadarikira ndichienda kumusha, but iye manje ari kuti tiri kufanira kuti tinge tichienda toseka kumusha. Remember kuti munhu wandiri kupa rudo, munhu wekuti atonyura murudo zvekuti she does not even see the age difference. Dzimwe nguva tinototi tichitofamba tiri mutown ndinozotoita zvekutongo avoida kuva too romantic naye, because vanhu vanozotanga kunyanya kutarisisa, because ndinoti kana ndiinaye tiri mumba takavharirana ndinomurakidza imwe sweet romance yekuti kana iye anenge achitonakirwa neni, saka anenge ava kuti kunyange tichifamba anenge achida kuti tifambe takabatana maoko, in which hazviite because iye mukurusa kwandiri. Apa ane body hombe yekutoti inotongorakidza kuti munhu uyu mukurusa kwandiri, iniwo handina body yakaita seyake. So ndiyo nyaya yacho iyo mukomanashe. Handizivewo kuti vedare renyu vanokwanisa kundibatsirawo sei, vanokwanisa kundipawo maadvice ekuti kudii, because pana November apa akatonditi sweet, kana uchitoenda kumusha ziva kutoti tiri kufanira kuti tinge tichienda kumusha because ndiri kuda kuti ndinge ndichienda kunoona vana mama. Ipapa ndakatomudza kuti unge uchitaura nevabereki vangu zvinotinetsei, zvinoda kuti unge uchizongonoita zvekunovaona, because ndakatya kuti kana akataura nevabereki vangu ndipo paya pavanozoti tione kamuroora mapictures ako, hey mukomanashe obva azovatumidzira mapicture. Munhu uyu akanaka mukomanashe, ane good body sezvandakuudzai, but ndinoti kana ndikafunga life history yake moyo wangu unobva watanga kurwadza kuti munhu uyo akanyanyisa kurwadziswa kubva achiri mudiki. Iye anoti akabatwa chibharo neumwe mukomana ainge achishanda pamba pavo, uye zvekare ndokubva achizobatwa chibharo neumwe uyo akazomanikidzwa kuti ange achizova zvekare murume wake. So I love her, she is a woman who has a kind heart, but age manje mukoma handizivewo kuti ndoita sei, ndoramba ndichingomuda here mukadzi uyu kana kuti ndongosiyana naye. Worst of all ane mwana musikana akanaka, angori ne good body yakaita seyake. She is married zvake, but yei mwana yeye akanaka mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. I think kuti mukoma, even though tikati tomboisa zve age paside, uyu mwana kwaamai ava wamuri kuti nezera rake ndiye anofanira kuti ange achiva mukadzi wenyu. It means kuti exam racho munenge matori tadza, because as long as muchidanana muchigara namai vacho hazviite kuti munge muchichiva mwana, because kwamuri anenge atori futi mwana irregardless of the age. But vedare ngati vabatsirewo mukoma vedu ava kuti voita sei, voramba vachidanana here nemukadzi uyu wavari kudanana naye. Apa hanzi ari kundipa pressure yekuti handeikomba tese, because ndoda kuti unge uchinondipa maintroductions pakaipa kane pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini murume wangu akabva kuNigeria. Murume wangu iye he is a pastor, saka achibva kuNigeria ane kamwe kabhodhoro kaakapiwa. Kabhodhoro aka anoti kana tiri kuchechi paya anofanira kuti ange achizondibatisa kabhodhoro ikako. Saka ndinongokatora, dzimwe nguva kana ndakatora ndinobva ndazoenda mutoilet, then ndinobva ndazongonokaisa kakanangana nesikarudzi yangu. Saka kanoti kana kakagomana nesikarudzi yangu kudaro, murume wangu anoti kana akangosimudza ruoko rwake kudai, vanhu vose vanoita kuti wondongo vachidonha pasi, madhimoni achibuda. Madhimoni awa anenge achibuda inhau yekuti kabhodhoro kaya kane masimba. Saka murume wangu iye ari kuti ava kuda kuti ange achibuda muchechi. Tikabuda muchechi then tobva tachizotangawo chechi yedu. So mukoma ndozvandiri kufungawo izvozvo kuti ndinofanira kuti ndinge ndichimukurudzira, because zvamanje hatidi kunyeperana. Vanhu vari kuita mari, vanhu vane machechi,
ukanyatsokugona kumhanya nechimuti chako uchimhanya nechechi yako, unoita imwe mari patown. So ndozvatiri kufunga izvozvo, but iye akanzi kana azofunga kutanga chechi yake tinofanira kuti tinge tichizodzokerako ikoko uko kwaakapiwa kabhodhoro kaya kaya. Mukomana Shi kana mukaona so paanenge achinamata madhimoni mabudiro awo aanenge achiita, kabhodhoro kaya ndinenge ndichitokanzwa kachitofamba so karimo mubhurugwa rangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndinoda kureururawo kuti inini ndakaurayisawo amai vangu. Nditori munhu atori nebusiness rake, and business rangu iro riri based muno muSouth Africa. So Mukomana Shi ndakati ndakaona kuti zvinhu zvangu zvainge zvava kusandifambira bo, ndopa ndakabva ndachizotaura neimwe hama yemukadzi, because ndakarorawo mukadzi wekuMozambique. Ndokubva zvazonzi taikwanisa kuendako kuMozambique. Handidi hangu kutambisira vanhu nguva ndichivaudza kuti chii chandakanoita kuMozambique, but ndakangoenda kuya ndikabva ndapiwa mishonga uye zvekare ndikabva ndabaya amai vangu mushure mekunge vabuda paglass. Ndakadzoka kuSouth Africa ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kuZim. Pandakaenda kuZim kungonotarisana kwandakaita naamai vangu ndokutovaurayawo kwandakavaita. Usiku hwafa amai vangu ndakatorota ndichitofamba ndichitoenda kuna amai, vakabva vanditi mwanangu wauya, ndokubva ndatovadzipa paya kuzonosvika vachizonofa. Ndakabva ndazodzoka kunoku kuSouth Africa ndainge ndiine ivhu randainge ndakatora paguva raamai vangu. Saka ivhu iri nanhasi uno ndichiri naro, rinogara muoffice mangu. Vanhu vazhinji vanoti kana vakandidzwa ndichitaura shona vanotovhunduka. Ndine mari Mukomana Shi, ndine mari yakawanda. It is just that isusu tiri vanhu vekuti pasocial media zvedu hatidi kubudikira tichida kurakidzira mari dzedu. The reason as to why tisingadi kubudikira, it is because mudzimai wanguwo kuwanawo kwakaita chitupa. Munongovaziva vanhu vekuMozambique vazhinji vacho vane zvitupa zvemuno vakazviwana nechikiribidi. So ininiwo ndakabva ndazochiwana kuburikidza nekuzomurora kwandakazoita. Saka takatongoona kuti zviri nani kuti tinge tichiva unavailable pamaFacebook uye zvekare nepamasocial media. Mari titori nayo, mari ine mumvuri, but you will never see me flashing my wealth online. Ndinotonzwira dzimwe mbinga idzo dzandinongonzwa dzichinzi ndo mbinga dzacho dzinotoshekesa Zimbabwe, but ndinoti kana ndikazvikompare nembinga idzodzo I can see kuti I am much more wealthier than they are, because dzangu mari Mukomana Shi dzimwe dzacho dzinongoita dzekungouya from nowhere. Hey vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu hanzi ndiri mbinga, hanzi mari yangu haipere. Zvakangoma hazvo veduwe, but iyo point yavataura iyo yekuti he does not market himself online. Ipapo munopavaonawo sei vedare panyaya dzekuti kana munhu akagara aita mari anenge ava kuda kuti munhu wose ange achizviona kuti iye ndiye mbinga, ndiye ane mari. Tell me what you think in the comment section. Vane mari vanotaura here kuti tine mari kana kuti vanenge vakangonyarara zvavo?